panguva ino yatinoti Matinyarare oya achifumurwa achiexposewa achinzi he's just a messenger akatumwa kudestroy VP Constantino Chiwenga achinokwa kunzi he is doing zvaari kuita achisapota zvigananda kuti panguva inoi VP Constantino Chiwenga wanyasa kuva destroyed once and for all. Saka pana mashoko toka panapa ichikora zvigananda pamusoro paMatinyarare. Don't subscribe or like out on the bell icon. TV na paindo yakambanyira chiti. I warned earlier, Matinyarare is an ED project on a mission to destroy VP Constantino Chiwenga. He started by attacking Cap 3 to gain trust, but he has now pivoted to targeting Chiwenga to protect Tagre, EDC blue-eyed boy. Don't be fooled with the agenda. He's a hired gun for the faction. Doma developments and right talk panapa. Don't be fooled by the Matinyarare rebellion like it's any gun before him. This is a clear ED deployment. He is speaking against 2030 to infiltrate and spy on the Chiwenga camp. Rutendo is a Trojan horse. Once the mission is done, he will head back to headquarters, bookmark the street. Doma developments and pangwa idwe atukona kuti awa even chikura zvikananda yakatozviona ikati mukomana uyu Rutendo Matinyarare muchenjerei akazvitaura madhizi anga achangopinda pakapinda achicriticize zvakanyanya kune Cap 3 achiti Cap 3 kazodai zvikazodai, but now vanhu vatadza kumusupport tanyasa kuona his true colors. Akuya manje akuataka VP Constantino Chiwenga. Mina kumese kuchembedza funguro imurudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.